kana vanenge vachirangarira tinongotora padhuze nezvimwe zvamungazivewo tisinganyanye kutora zvimwe zvamusingazivi, kuti pakuonekana paya mashoko avo kumasvingo vachitaura nevana vekumasvingo vanoti muzoteera kunzondichengeta nekuti mazuva angu adi asvika. Izvozvo panguva duku tozosangana nezvakadai, unoona kuti communication yacho nedenga yanga iripo. Zvakare kana vanga vari kuruwadzana rwekugweri, kana mukarangarira pavakazochema kuti vanga vati pavaita sokurondedzera kuti basa ngarizosara risingafe, kana nemutoo wakadai basa ringazosara rikamira here, basa rinosara rikafa iri kana tikaramba tiine mutoo watiri kuita. Zvose izvozvo havana mbenge vachizvitaura makore ese atararama nawo, kutaura zvekuti basa rinozosara rakadii. Izvozvo tikazvirangarira zvinoratidza even patanga tichienda tava muchivhu vachitonza mama ndimi apa, vanoti iyi ndo yakanaka iyi, asi ndiri kudai ndiine ataya ndo yandinoda kuti muise pakofini yangu. Hazvisiri nyore kungovere kana munhu angotaura nezvekofini yake. Saka vanoti iri ndodara ndiine ataya, otonzi akawanda, votozosarudza kuti iri ndo randinoda pakofini. Vanhu vaitowo muchivhu vachienda. Ini ndaa ndisinganzwa kuti ndiinde ndiri muchivhu imomo, ndakatomboita pfungwa dzekuti indaa kudzokera kumba nguva zhinji mafambiro angu ndeyekuti ndinonzwa kuti ndoenda here kana kuti ndorega. Asi ivo vairatidza kuti nhau yekungoonekana nevanhu yanga yakavabata. Kana patakaita mamovements ese tine mafambiro atanga tichiita nguva dzese anga ari mafambiro ekuti tikanzwa kuti vasare vaisara, tinoti gogosarai karwendo kacho hakana kuchena, kanoda kuti tirwe hondo dzacho tiri tega tisina imweni. Vaiteerera 100 kureva kuti saka tasvika muchivhu tikangozosimudzira plus tatatiwo vamwe chiuya itisangane muchivhu tikofamba tiri confu. Saka iyo voita sekuti manje madeedza vamwe mozovati chipfuurirai isu taakudzokera kumba. But ini dai ndanga ndiri ndega kana kuti dai nechikwata chandosingofamba nacho chinosiziva kuti kana ndikati taakudai, kana kuti ngatimire pano, kana kuti ngatitende left, kana kuti ngatiende right, kazhinji ndisina dambudziko. Saka mamovements angu anenge akandinakira ndenjisa kuti saka because indiri munhu anoteerwa nemhepo dzakawanda. Saka mamovements angu anenge